Nasi toda kutaura nenyaya ye-healing. Toda kutaura nyaya ye-healing. Kupora kwevanhu. Mweya verugare vachimwari verugare vachitiitira zvakanaka. Muzita raJesu. Musa theme scripture munogona kungoiverenga zvenyu paverse 18. Ndigokupai mamwe ane chekuita nekupora kwevana vevanhu. Matthew 9:35. Mukapedza kuverenga Luke 4 verse 18. Tigoenda pana Matthew 9:35. Luke chapter 4 verse 18. Mweya washe uri pamusoro pangu, nekuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndivazivise vakatapwa kusunungurwa kwavo, nemapofu kuti aonezve, ndiregedze vakatsikirirwa. Luke 4 verse 18. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Kana Bible rako ndoda kuti umake panonzi to heal the brokenhearted. To heal the brokenhearted. Tiende pana Matthew 9:35. Then Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. But when he saw the multitudes, he was moved with a compassion for them, because they were weary and scattered, like sheep having no shepherd. Only 35. Vechishona verengai 35. Zvino Jesu akapota nemaguta ose nemisha, achidzidzisa mumasinagoge avo, achiparidzira ivhangeri youshe, nekuporesa nokurwara kwose, noukosha hwose pavanhu vose. Only 35. If the Bible is yours, just underline healing every sickness and every disease among the people. Tiverengerwe zvakare kuna Matthew 12:12. Munhu anopfuura gwai zvikuru sei, saka zvakatenderwa kuita zvakanaka neSabata. All right. Of how much more value then is a man than a sheep? Therefore it is lawful to do good on the Sabbath. Mwari varopafadze vaverengi veshoko. Jesu aipindura apedza kuporesa munhu neSabata. Vanochengetedza mitemo vachiti maifanira kunge musina kuporesa nekuti hatishandi iri Sabata. Ndopari kunzi gwai rakakosha. Kupora kwemunhu kwakakosha, kana kuitwa zvakanaka kwemunhu, kuitirwa zvakanaka kwemunhu kwakakosha kudarika mirayiro. Pane zvinhu zviviri zvinonetsa vanhu, zvinodrena the human physical being. Chekutanga, it's sickness. Chechipiri, it's trouble of the heart. Kana moyo wemunhu usina rugare. Ukapa munhu zvokudya asina panorwadza, asi moyo wake wakapwanyika, munhu iyeye akangofanana nemunhu ane physical pain. Paunoona munhu asinganzwisise kuti rabuda here kana kuti ranyura, masikati here kana kuti mangwanani, moyo wemunhu ukarwadziswa, even the times of the day you forget them. Taste of the food you also forget it. Saka pane zvinhu zviviri zvinorwadza munhu. Chekutotanga ndechekuti muviri wako iwewe semunhu uri kurwara, haunzwi zvakanaka. Chechipiri ndechekuti moyo wemunhu warwadziswa. Munhu akarwadziswa chaiko, akatadza kuappreciate kana kumanage that pain kana incident iri muupenyu. Pamwe pacho, that's why mchiona kuti unogona kana uchidriver, unogona kuridzira munhu bhero.
huta kumuridzira so iye asingainzwi, nzeve anadzo, musoro anavo, zvese zviri right, but zviri kuitika zvakonzera mwoyo kuremerwa. Ende hakuna munhu akaberekwa nemukadzi asingapfuuri nepanguva yandiri kutaura nezvayo, yekuti unoremerwa, moyo unorwadziwa, wopererwa. That's when you ask munhu kuti madya here, oramba akakutarisa so. Pain. Jesu achiuya panyika, chekutanga anoti, I want to heal the broken hearted. Ndiri kuda kuporesa vanhu vane maronda pamoyo. And even up today, ukanyatsoremerwa kuti moyo wako warwadziwa, warwadziswa, munhu, the only solution to remedy pain ye disappointment, ye heartbreak, kana yematroubles eupenyu, kudzokera kuna Jesu. Tazoita zvese tapedza. I'm a counselor. Unogona kunotaurira munhu uchimutsanangurira nezve counseling, but mumwe munhu anenge atori palevel yekuti haachatonzwi. Pain yawandisa, disappointment yawandisa, haachatonzwi. Akuda prayer. Anorapa vanhu ndi Jesu, anodzoreredza vanhu ndi Jesu, anopa upenyu ndi Jesu, anobatsira moyo yakapwanyika ndi Jesu. Mari haigoni kudzorera moyo wakapwanyika panzvimbo. Hama hadzigoni kudzorera munhu akapwanyika moyo panzvimbo. Magifts haagoni kudzorera moyo wemunhu panzvimbo kana warwadziwa. Ukanga uchinge warwadziwa, chinobatsira kuporesa moyo kupinda prayer room. I've always said this, and I want to repeat this to somebody. Paunosvika panguva yekupererwa, paunosvika nguva yekuremerwa, paunosvika nguva yekudzamirwa, the quickest way to heal kuenda prayer room. Even ukatadza kunamata urimo, pamwe pacho kana wakaremerwa, tadza kuverenga bhaibheri racho vakarivhura, mweya mutsvene ane tsika yekuzonyevenutsa moyo, okuratidza mavhesi kana mascriptures anonoporesa moyo. Vanhu vane moyo yakapwanyika vari kuenda nayo kuvanhu vari kunovedzera marwadzo. 9 out of 10 you go in counseling, wozoona kuti munhu awakasheya naye akawedzera pain than kuireduce. Unozoona kuti pauri kutaura nemunhu nyaya yake yakanyanya kumuomera paakanosheya. Ndaitaura nevamwe mai rimwe zuva ndichivaita counseling, tataurirana tafamba, ndakanzwa kutaura kuti chiri kunyanyondirwadza baba. Ndakateerera, zvikanzi vandakaudza vacho, ndichimuudza kuti ndo zviri kuitika kumba kwangu, aitondiudzawo kuti munhu iyeye akapfuurawo nekwandiri akaita sezvaakaita kwamuri. Kuri kunyepa. People, vanhu vatinofunga kuti vanotida, 9 out of 10 havatidi. Can I repeat this? Vanhu vamunovimba navo muchifunga kuti vanokudai, vamwe vacho havakudei. Vanogona kuwedzera pain instead yekurerutsa pain. Kana maremerwa, endai munonyengetera, pinda prayer room, uti Mwari ndakabva kwamuri. I belong to you. I came from you. You created me. See where I am. 9 out of 10, the moment you share, the story becomes worse. But the moment you pray, the Holy Spirit is a way of helping people to heal. When you pray, and I can tell you this, pray without ceasing. Chinotadzisa vanhu kuhila kuita 2 days usati wanamata.
I have realized this. Whenever I'm in depression or whenever I cannot carry it, if I go back to pray, when you pray, first time you pray, you feel kuti mazwi haabudi. Unogona kuedza kuvhura muromo hauvhuriki. Unogona kuedza kutaura mazwi haatauriki. Pain inenge ichita take over, or that thinking inokuita overwhelm. But if you continue to try to pray, pamwe pacho unozoona kuti wagara 30 minutes in prayer, usingazive kuti wanga uchinamata kudii, miromo ichifamba, the Holy Spirit have a tendency of helping you to pray. Iye akuenda noti ndichakusiyirai mweya munyaradzi, mweya mubatsiri. The quickest way to heal is to pray. Nekuti to share. Munhu anoporesa moyo vanhu ndiMwari. I have read text. I've read the Bible. I have prayed. Do you know that there are days as a pastor that when I looked at my situation, I said, this, I want to deal with it. And I want to deal with it immediately. But the moment you go into prayer, the way you wanted to deal with it, you see that the Holy Spirit have already done it for you. Dzimwe hondo dzatiri kurwa musadzirwa endai nadzo kunasha. The moyo wemunhu wakagadzirwa in such a way yekuti unorwadzisika. And the devil knows the quickest way to destroy a man is to deal with the heart. Physical pain iri nani than the emotional pain. And vanhu vazhinji vakabatirira kuma systems of this world. Can I tell you this? For you to go to the next level, you need your trust. Oro pavakabatirira panofana kudambuka. For you to go to the next level, you need to know kuti ma supportive structures, sometimes they break so that you go to the next level. Because for you to go to the next level, sometimes you need to change the network. Sometimes you need to change the friends. Sometimes you need to change the environment. Sometimes you need to change the way you think. And that cannot happen if some certain structures are not broken. Titanga chechi ino hii, kana kuti chechi ino ndichiuya, the day we started this assembly, not when I came to preach here, no, the day we started, I visited a brethren. I convinced him, Jehovah wandipa guta rerudaport, ndinopfuura nepo ndichienda kuRanfontein. Mazuva ayo ndaita police station kuRanfontein. Tikabikirwa sadza tikadya. Tikakurukura matangiro. Tichingonotanga 2 weeks pakatanga kuwanda vanhu. Hama yakachinja. Zvinhu zvikaita zvazvakaita. Ndikazodzoka. Wanyatsoona kuti ndine support structure ndinayo. Uchifara ikabreka. Pamwe pacho takabatirira pane zvatinazvo. Tichikanganwa kuti nzira dzaMwari hadzisi nzira dzevanhu. Can I repeat this? Maonero aMwari kwauri kuda kuenda Mwari vanokuziva. Nevaunofana kuenda navo Mwari vanovaziva. Pamwe pacho kuti uende pane vanofana kusara. Asi vanhu vazhinji vari kuvimba nevanhu. Moyo yedu yakabatirira pavanhu. System yaMwari. Unotonzwa Bible richitaura zvakanaka. Mary achireceive the son, akava nemufaro, akava chishamiso panyika yevapenyu, nanhasi chichiri chishamiso kunyika yevapenyu kuti kwakazvarwa mwana asina baba, asina any connection with a biological father. Asi mazuva ekuti glorification yamai vaJesu iuye, Jesu akuzofa pamuchinjikwa achizadzisa chaakavinga panyika, Mary akarwadziwa. Akarwadziwa kusvika pekupedzisira, but kuti azonzi mai vaJesu, Jesu vaifanira kunge vafa pamuchinjikwa. Kune munhu wandikutaura naye ane moyo wakapwanyika. You are losing heart, you have lost heart, you have lost confidence.
The moment we start to trust kuti zvakaitika kwandiri zvinopora. Do you know kuti vamwe vanhu vatiri kuona vari kutora matablets eshuga, vamwe vari kutora matablets eBP, vamwe vari kuzoita machronic disease, they don't have chronic disease. It's only that they failed to appreciate kuti nyaya yangu iri kuda Mwari haisi kuda munhu. Can I repeat this? Kune machronic disease ari kukonzerwa nevanhu vari kukanganisa, vari kufunga kuti the healer is man, vachikanganwa kuti anoporesa ndiMwari. Moyo yevanhu izvo muchitarisa kudai, akagadzira munhurume ndiMwari, akagadzira munhukadzi ndiMwari, anoripeya pfungwa dzemunhu ndiMwari, anoripeya maemotions emunhu ndiMwari, anoripeya unhu hwemunhu ndiMwari. Regai kuenda kuvanhu nevanhu venyu. Pano mumwe munamato vandakambonyorera mumwe munhu pasi akanimufundisa, I don't know how to pray, and I wrote a script, and the script was, I, Jesus, I came from you, I belong to you, I don't need to hear many anymore. I want to hear you. If you do not speak, then I shall not hear. If you do not speak, then I'm not willing to hear. If you want me to hear, speak to me. Munoziva kuti panoperera zivo yevanhu ndo panotangira Mwari. Vanhu vazhinji kana tisati tapera tichikubatanidza, denga harida anoribatsira. Ndosaka rakasiya Jesu achifa 3 days ari pasi, kuti vanhu vaitenda kuti mweya wake after 3 days une waenda, kuti zvinyatsomekwa shuwa kuti afa, Mwari vasazonzi vakabatsirwa nevanhu. Nemamwe masituations edu ari kumirira kuti vanhu vasuduruke. Pane chinhu chinonzi betrayal, ndo chinorwadza vanhu vakawanda. But can I tell you this? There's no one who is ever glorified without being betrayed. Ndaiudza vamwe vanhu ndikati my best marriages haazi ekuti musikana 19 or musikana 23 mukomana 25 vachata varoorana vakura. Mamarriages iwayo mukatarisa ari bit flat. Murume haazivi kugara ega, musikana mukadzi haazivewo kugara ega. Ende vanhu ivava vanogona kutadza kuremekedza munhu waainaye. Why? Haazive kutonhora kwekunzoko. Asi mukasangana muchiti shasha yakambotsikwawo, isisi yakambotsikwawo, uchinyatsoziva kuti kunzoko kunotonhora, munoremekedzana zvakanyanya. Ndo vanhu unonzwa vachiti mama, daddy, muri kutonhorwa here? Muri kuziva uyo asati ambotonhorwa pamwe pacho haazive kukosha kwechaainacho. Why? Zvakafanana nenyama. Vana vatakabereka isu vatiri kurera munomu havazive kunaka kweuku. I can tell you, ukabika chicken yako vanogona kuitarisa otongodai ovhara, motomunyengerera kana chiri chidiki kutobvisa bhadhe kuti pedza nyama iyoyo. But ukabvunza timu rakakurira kumaruzevha raidya nyama paKrismasi, rinonyatsokuudza kunaka kwehuku. Why? Akambodzidza kuzvishaya. Saka paanozviona anoza. Do you know kuti vana vedu ukaisa chingwa chisina majarini vanofunga kuti uyu vanoona kakusakwana kari paurizo. Muri kunzwa kungoti pane chingwa, what are we putting on bread? What? Nothing. Vanoona kamwe kakusa karipo pauri. Why? Because they don't know kuti isusu takatomboenda pamashops kunotenga chingwa chega chisina chinhu. Wotonzwa kuti nhasi Jehovah wadi wandirangarira. Saka pamwe pacho muri kutoseka. Timu riri muno rino rimwe, kune vashoma vakakurira kuBorodeo, but pane rimwe timu rinonzwisisa zvandikutaura. Zvokuti pakabikwa hukwa unotambiwe, unenge uripo padhuze uchimirira kuti kana yaibva ndichazoona zvekuita nayo. Unoita kunge uchanamata kuti parege kusvika vaenzi. Because unozoti vakasvika vaenzi tashota. Ende vaibva vangonzi hairi inini yangu panyama ndisina problem, ndandine problem pachingwa.
wainzwa mai vako vachinyepa kuudza vanhu kuti achirimo ngavanotamba haidya henyu, iwe uchizoti ndo chekupedzisira ichi. Budai munotamba panze, unyazozoti iri rofurika dyiwa iri taakutozobhoirisa mbambaira panapa. Because kwakuri kumushaka chaiti chauya ipapo ndopaidza tati tikwazise vekutaundi chingwa chakutorohwa nevaenzi waitongo chanamata. So inini nehanzvadzi yangu yandoteedzera tata ane triki yekukurumidza kubika tii. Kana pangori nechingwa panokwana 7 tetatopedza kubika tii tatotsvaira takutomwa, kuti vanhu pavachazotanga kubuditsa mombe kumatanga vachizopfuura vachikwazisa vaenzi, isusu zvechingwa tapedza nazvo. Isi dzanga dziri nzira dzekuappreciata. What am I saying to you? Muri kuseka henyu bva ndiri kuti chinhu chaunacho pamwe pacho hauoni kukosha kwacho unless kana chatombobviswa pauri. Ndinonakidzwa nevanhu vari married. Nonzwa vachitaura kuti vari kunze vari kuti dai taroorwa, vari mukati vari kuti hamiti. Saka ngatimbochinjanai kanasi. Vauya vari tutu vodzokera vapesana, vauyawo vasina vamboendawo nawo muyatso. Because iwe unongosvoti munhu wakagara naye Mwari makandirasisa. What am I saying? So moyo wemunhu kana warwadziwa, healing inobva kuna Mwari. Vanhu vazhinji tapererwa, vanhu vazhinji taremerwa. Why tiri kutsvaga a third party? Hatisi kutsvaga Mwari. Mwari is ever present. God, unozoti chinhu wani chandinofarira with God. Anyone who is a prayer warrior always overcome chinhu chinonzi heartbreak, always overcome chinhu chinonzi disappointment, always overcome my challenges. But munhu asinganamati anogona kutadza kubva. Why? Anoshaya healing inobva mushoko raMwari. Do you know kuti chinhu chinonzi heart, chinhu chinonzi broken heart chinohiliwa nefaith. Faith and trust. Do you know how we build things? It's when there is nothing and you start to believe it when it's not there. That's how you build. Even vana, ndaitarisa kuti vana vatinogara navo vanoenda kuchikoro, ukamuconvinza kuti maths it's possible, anodzipasa. Why? Atenda maari. Vanhu vazhinji vane heartbreak, mamwe acho mindset. Vamwe vacho vane broken hearted, mamwe acho mindset. Zvauri kutopfuura nepazviri zvakatopfuurawo neumwe munhu, but iwewe wakachuza kuzviomesera. Monditiro vane, kune vamwe vakarwadziswa nemawowo, vanhu vanochema zvisina basa, vanhu vanoyeyema. Ndakazonzwa Mwari muleba, Mwari dai musambondipa yenyu nhumbu yacho. Iwe nhumbu yakagara inongorwadza, musha yese yakazara idzi dziri kungorwadza, iwe ndiwadi. Pamwe pacho chinhu chimwe chiri kutadzisa vanhu, imwe yaunoti heartbreak haisi heartbreak, imwe yaunoti broken heart mawo. Ndakaenda pane rumwe rufu, ndikasvika paine moto, paine choto, pafa mai vane 80 years. Munhu achichema, ndoda kutotera mai vangu. Ndikati musiye aise gumbo rake muchoto, muone kuti ada kuvatera here. Pangotsika moto tsika ndofa kanda. Kati kozvanga uchiti uda kutera mai vako, chingotsvaka utere. Mawo, you see what I'm saying? Rufu ruriko, kana munhu akura anoenda kupi? Kunashi. But uyu munhu ane mawo. Ukaona munhu anonyanyochema stereki, mukasambata anonyarara. Ukongomusiya so achizvirovera pasi achiumburuka, imi motongosuduruka momusiya akadaro. Manje munonzwa kubvunza kuti tiri kubikwa kupi, zvatopera. Chinotuma vamwe vanhu kuchema stereki nekukudza matambudziko mawo. Mamwe amunoti heart break, nemamwe amunoti broken
hearts amamwe acho haasiri. Kune maprinciples aMwari anofana kuzadziswa. Jesu variko, nyasha dziriko, iwaye anongofana kudi kuzadziswa. Zvindichitaura so ndikutobatsira umwe munhu so ari kuti mufundisi pamataura kuti vane mabroken hearted, inini am broken hearted, marriage yangu haisi right. Utori naye murume wacho, Mwari kudzwai. Une mwana, Mwari kudzwai. Utori nepauri kuti pangu, Mwari kudzwai. Wakatochinja senemu, Mwari kudzwai. Kwete kuswera mamwe atinoti mabroken hearted ada kuhiliwa. Ndopa unozonzwa Jesu achitaura kune imwe nzvimbo, vanoti vasvika pano mumwe woti you woman. Kureva kuti vamwe vanhu vatinavo munomu vane mawo. Even vamwe vanhu vari munomu vakatoya pano pachechi nemawo. Kwaakabva kuchechi haana kumbokanganisirwa. Nekuti hakuna munhu asingakanganisi. Pese pavaenda uchasangana nevanhu vane unhu hwavo. Even ukati chaiwo mufundisi, unotosangana namufundisi vaine mudhu yavo. Zuva iroro mweya uri kure vakakubata rafu zvekukubata rafu zviya. Iwe kana uchivimba nevanhu ndopa unotanga kubhenda. Ndiri kuti chii? Kana taana Jesu pane tumwe tunhu tunofana kungopfuura so. Can I tell you this? Pane zvimwe zvinhu zvaunofana kuconsider kuti this is mine. Ndakambobvunza umwe munhu. Zvikanzi baba taurayo namai wekumba kwangu. Ndikati vaita sei? Zvikanzi nhasi varamwa tamwa tega. Varamwa zvelanji tatya tega. Manera anu havasi kuda kubika pamwe havasi kuda kudya. Ndikati idyai kana vane nzara vachamuka havo vodya. Wakamboona munhu anonzi afa nekuti hanzi aramwa. Munhu wese anoramwa mukamusiya achadya. Anogona kudya hake Nikodhimasi musingaoni, but kudya chaiko chaiko hakuna munhu anofa nekuti aramwa. Kaona munhu ati asi kuda chikafu chiripo, siyanai naye. Mukabika mukadya, mukabika mukadya, mukabika mukadya kechifo. Even akadya, even mukasamuona achidya asi achadya. Indangodzidza chinhu 1 pamunhu anoramwa. Kana aramwa chiri chikafu torai mudye. Mobika futi motora modya. Kuramwa isaini yekukumbira kunyengererwa. Maizviziva here izvozvo? Ini ndakamboona vanhu vekuti anoshayikirwa namai kana nababa vari vaviri. Munhu iye ambochema. Anotofonera vanhu akatopeta munhu akatotsvaga ambulance vari vaviri. Anozotanga kuridza mhere nekuzvipanhira pasi aona munhu wechitatu. Ndiitirei kana ndichinyepa ndiitirei mundipindure. Izvezvi ukaita mwana wako kurwara zviri serious, unodhila naye. Unozotanga kuratidza kunzwisa tsitsi pane vanhu. Kureva kuti mamwe heart break nemabroken heart atinawo anongoda munhu anomachuwa so. Zvimwe kana yakurisa enda nayo kuna She. Imwe ngaingopfuura. Zvakafanana nemunhu akaita seni, kupomerwa, kunyeperwa nekurehwa. Handichagoni kuregedza kudya. Ndichitopedza kunzi mufundisi munoziva kuti ninga akati zvakati, nechitoruma nyama yangu ndichipfuurira pamberi. Because ndotaurwa every minute, ndikasadaro handitodyi. You see what I'm saying? So I'm used. Pano mwana uti mufundisi makaita yenyu munamato wenyu wakandisvitsa pane imwe nzvimbo. Mwari kudzwai, mufundisi havanditiri zvakanaka. Mwari kudzwai, ndichirova chikafu changu ndichienda. Ndingatoonda nekuti mazuva ayo ndiri kutsanya, kwete nekuti ndataurwa. Because ndakadzidza kuti mawo. Hakuna asiri kutaura. Imi munotaura vamwe. Ini namai mufundisi yati katovhara dhoo redu mubedroom medu totaura vanhu. Kunyepera tinototaura vanhu. Mamuona here nhingi zvake zviri kufamba mazuva ano ari kuchena. Tiri kutaura vanhu, hatisi kutaura mhuka. Maona here mainhingi havasi kuratidzika zvakanaka. Find out kuti vari kunetswa nei. Tichitaura vanhu. Kamusikana kai kakuita kamusikana. Ngativaadvise kuti achipfeka semunhu mukuru vanogona kuvarvarwa vakabatwa vasingazivi nezvinobata vana vadiki. Tichitaura vanhu. Nemi kana muchiti ndiri kunyepa nezuro chaiye mune munhu wamakatotaura imi. Inogona kuva hama kana wepachechi, but zuva parakabuda nezuro mune imwe munhu wamakatotaura nezuro. Saka iwe unonetswa nei? Sei uchiita heart break yevanhu wekuti wataurwa, iwe uchangopedzawo kutaura vamwe.
ayo ngatingobatsirane. Imi mungade kunyepa kana vatumwa vekudenga vakauya, hakuna munhu anoita 2 days asina kutaura munhu. Ndiani? Une uchitaura nezve uri munhu kaunotaura vanhu, uda kutaura zvemadhongi uri dhongi here. Hatori munhu kuvanhu, madhongi kumadhongi. Kana paine munhu anoti mufundisi handitauri munhu, uye kuno ndikunamatiri, tione ukasaita maperembudzi. Wani munhu anoti mufundisi ramuri kutaura ndere kunyepa, ina handisakambotaura zita remunhu, uya kuno ndikunamatiri. Usatoone kuti unobva here papupita pasina maperembudzi. Hakuna munhu asingatauri munhu. NaJesu vaitotaura vanhu. Pamazuva avo epanyika Jesu vaitaura vanhu nekuti vakavinga vanhu. Aitaura zvemadhongi, kamadhongi ndaipora, aitaura vanhu. Kutozoziva kuti vanhu vane mahati break. Wotaridza munhu ari padhuze newo kuti kutaurwa ngakurege kukupa BP. Ende unoziva nyaya dzinonakidza kazhinji kacho ndedzekunyepa. Kungotaura kuti baba namai moyo vanga vakagara vese muchechi, hakuna anoteerera. But kana ndinoda kuti vanhu vanyatsoitarisa kuti maona here kuti mai moyo vanga vakatsamwa, vamoyo vanga vachiti vakati ameni ofu nyama yakunakidza manje. Nyaya iyoyo vaya vaiva former youth leader, munhu atomuka. Saka nyaya dzinonakidza kutaura ndedzekunyepa. Saka mahati break mazhinji amuinavo haana kana nebasa rese mawowo. Ndakambonzwa mumwe munhu achitaura zvanzi mufundisi, zvinoitawo here izvozvo kuti mukadzi wangu, varume vakuru vanotaura kuti mukadzi wangu anga aine mini. Ndikati yanga yakareba here sketi yaanga akapfeka? Zvikanzi ndo dziri mufashoni. Ndikati vataura chokwadi, dziri mufashoni, dziri pfupi. Saka mawowo ndiwo mamwe. Izvozvi pane vamwe vanhu vari kunoku, masingle mother, ndo rimwe timu rine mawowo iroro. Nesuwo hedu masingle, iwe murume unogona kumuona mangwana. Kuva nemurume kana kushaya murume hazvikutadzisi kudya zvakanaka. Kushaya murume hazvikutadzisi kutenga imba. Ende ini ndotofunga kuti dai ndakaitwa mukadzi ndakaita singoka, ndopandaitoita make sure kuti ivo wane zvavanazvo zvandisinawo, chirega ndikavhirewo ndiwane zvavasina. Musingo ari bhoso, pari kunzi vana baba bhadharirai vanhu, vana tipeiwo mari, iwe ingobhadhara yako yakakwana. Ungoti ndozvimirira wane ari ega, handina anoita decision, mari yangu ga, ndatopedza. Vanokumbira henyu, isu yedu tinogadzirisa tega. Mwari werugare vachikudzwa, rega kuita mawowo. Nemurume wacho gore raanoda kuuya, kana uri munhu uye ari peti, kungodai vabvunza, anotiza asati abvisa pfuma. Why? Une mawowo. Urukuzaino mweya wechigandanga chayo ngaukubati. Inini chinhu 1 zvinhu 3 zvisingaiti pakandiri: handiroveki, handiroyeki, uye handitukiki. Ndakabva kuZimbabwe marimwe zuro, musi weTuesday ndichibva kuZimbabwe. KuZimbabwe kwaitika situation, ndafonerwa vanhu vakati, ndangofona ndikati, ndini Alfred, zvamuri kuda kuita regedzai with immediate effect, bvai pamba pangu. Ndakaona vanhu vachisimukapo, ndisipo. Iwe ndoda kukudza chinhu 1, pane zvimwe zvinhu zvisingadi prayer, zvinokoti ini ndiri ndega saJesu, naJesu wangu ndakutonozviadresa. Mamwe mawowo awina waye ari kukupa mahati break ngabve pauri. Kune vanhu vanobatirwa vanoita mabroken hearted, avabve paincident. Kusabva paincident, wakafirwa, ndinotenda Mwari kuti hama yakakufira yawanga wina yakaenda kumusha, but haachamuki. Saka handichagoni kuramba ndichisauka because haachamuki. Saka ndinozvigamuchira kuti akadi akafa, then I move on. Wakambobatwa, wakamboitirwa utsinye, but ndakatopfuura. Plus chinhu 1 chandinofarira vanhu vanotiitira utsinye, ndo stepping stone to the next level. Can I repeat this? Ini nditori neproblem nemunhu anoshandira company 1 kwe20 years asina chinhu. Hanzi kubasa vanondida, vanokuda because wakapusa. Haukomboleni, hauchinje. Salary yawaitambira 2017
ndo salary yauri kutambira chingwa chakachinja kangani. Chinoti hatina mari gore rino. It's okay mami. Hatina mari gore rino. It's okay mami. Ndo saka vachikuda vakapusa. Munoziva kuti vanhu vanonzi vakanaka mupenyu vanhu vakapusa. Ukaona munhu anonzi this person is a good man akapusa. Why? A good man does not complain. Mumuri ukazva chinzi mainingi munhu waMwari chai anotorerwa zvinhu zvake hakomplain havhuri muromo hatauri ndo munhu waMwari wokupusa. But munhu wekuti ukabata chake anotidzoserai kurumidzai anonzi uyo ndibva nyangu. Saka chimwe chinokonza ende munhu iye anenge achinzi munhu waMwari ane zibitterness risingaiti. Why? Vese vakamutadzira ari kunyora mubhuku. Moyo wako une a record of so many hatings. Let them go. Can I repeat this? Let them go. Kana ndakarambwa ndakatorambwa kachichi chachinja. I move on. Ene ndikasaka ndakandiramba ndomukwasisa. Ndoti wakandiramba, you don't know what you are missing. Ndichitopfuura nichienda. Kwete kuti ukasangana naye wobva watsamwa kuratidza kuti uchiri kumuda. Heartbreak broken hearted inyaya yekutadza kubva paincident. Mwari Mwari vachizoti do not go to bed angry. You must be okay. Kureva kuti you need to let go what has happened so that you save your heart. Lozonamatira vanorwara kwete vanorwara fake BP. Ayo. Nema BP anokonzerwa nezvisina basa. Kune munhu andikutaura naye. Inini ndine vanhu hobho vamwe vandakashandira vakasandibhadhara. It's not a problem. Plus, I want to tell you vana vaMwari. Chimwe chiri kutadzisa maKristu kuenda kumberi kuverenga Bhaibheri rakashunika. This way. Unoverenga Bhaibheri rakadaiwo. Most Christians don't stand up for themselves. VaKristu vese vari muno. Izvozvi pane munhu ari kutokuitira makuhwa anditi. Patati tichichema tichinamata apa. Iwe wanga usinganamati. Wanga uchituka mutarisa so moyo wako worwadza. Isu tiri kuti Mwari wekudenga. Iwe mutarisa so moyo. Ingomubata ruoko muende paseri apa. Umuudze kuti nyaya yakataura yakasvika. Ikasvikazve ndakupa warning ndagara ndakuyambira. Zvibate. Ende mune muri vaviri apadi munhu wechitatu. Iye kana achiudza vanhu ngaanovaudza. Imi mataurirana muri vangani? Muri two, so that kana wakunamata une rugare nevanhu vese. Can I repeat this? Une rugare nevanhu vese. Izvozvi kune mumwe munhu izvozvi pandiri kutotaura panapa munhu wakagara naye utori nechigumbu naye ane zvaakataura. Pamwe uri kufunga kuti akataura iye haana. Vanhu vanoziva weakness yako yekuda kunzwa. Ende munhu anenge achitaura mai mutwase kwaka ndoda kubatsirai zvakataurwa napresident worship leader. Munhu waMwari namatai. Asi musazombofa makataura kuti ndini. Obva aenda kuna president worship leader odzoka kuti munhu waMwari ka aya vakadzi vemaboard members inyoka idzi dzakatotumwa kuti dzikuonei mashandiro enyu. Asi musazotaura. Ndachitotaura navo vachiti vachaudza baba zvikuti musi wakati makati zvakati. Obva adzaka akagara pakati. Imi muri tundi makatsamwa iye ari kufara. Muri kudzana imi mukatarisana hamuna mati, mukatarisana hamudyi, iye haana panoswinya. Ndo heartbreak broken heart akawandisa ari mumacommunities. Uyu leader haachagoni kutuma ava havachagamuchiri leader pakati pana kasatani kadiki. Kakagara akanamati akatauri nendimi akatsanyi akabvisi chegumi akauyi kupureya akaendi kukembi kanongomirira kuti vari kutaura nendimi tivadzivise. Muri kunzana ende munhu iyeye ukatarisa timu iroro haribvisi chegumi haribvise mission house hariuyi kupureya rinongoto mama anenge ari an agent. Kana madhumana akaona kuti pachechi panapa ndakuzikanwa anobva anopinda iri panext kwaanenge asingazikanwi. Ende vanhu ivava havanetsi kuti uyai tidya kana maputasi kana havanonoki kutenga chikafu nemaoffers kuti nyaya dzavo dzinakidze. So maheartbreaks mazhinji akabata vanhu ndeekunyepa.
The devil is a liar. He's infiltrating my bed blood. Ini ndine imwe marriage yanga yatopwanyika pano pachechi muno muchechi. Baba munoziva murume akangoudzwa kuti munoziva kuti mukadzi wenyu kana maenda kubasa pari kuuya munhu. Shasha ikati munhu wacho aitomudza is a confidant. Zvikanzi panopinda munhu apa baba. Zvikanzi zveshuwa zvikanzi maivha watengawo zvinhu patekeloti. Muchaziva matekeloti ari kuuya. Baba vari muberere. Munhu wetekeloti apaka mota yake asiya chikadzi. Mudhara afunga kuti gift ndoyaunzwa vanyarara. Mai vakusati ndatenga chinhu paketekeloti zvikanzi toonoti yabuda mukadhi ripi varatidzwa vanyarara. Shasha yakazoya kwandiri kati mufundisi mukuru wenyu wamunoshanda naye kupupito akati mukadzi wangu ari kudai. Asi ndatsvaga saini ndaishaya. Ndoita sei ndikati uyai naye kuofisi kwangu mumuudze ndiripo adzokorwe. Apa akanzi mufundisi vanokudai asati adzoka kuchechi futi akutya kupupurira nyaya yake. Vana vaMwari, regai kutenda vanhu vanouya vachida kukubatsirai. Rambai mahati break efeki. Iyo zvitarisai kuti vafundisi vangani vakasiya mabasa vanyeperwa. Tarisai kuti dzimba ngani dzakaparadzwa nevanhu. Tarisai kuti inherera ngani dzakadzingwa. Muri kunzwa ndoedzera. Tarisai kuti vanhu vangani vamusingachatauri navo, vamusingazive chamakatadzirana. Munoziva kuti tina vanhu vakabuda chechi ndichifunga kuti vakashata, ivo vachifunga kuti ndakashata. Ini ndiri right, ivo vari right. Pakangoya kasatani kaya kana anchitaura kaya. Kanongoya kotodira mweya. Ukangoona hama inoti munhu wese vayakomenda inozongopedza achiti asi usafambe naye. Can I repeat this? Usadi. Iyo yema heartbreak ndapedza iyo. Ndichazonamatira vanhu vane genuine heartbreak. Asi esadza nemakuhwa usauye kunuku. Just how to grow them. Unopera manza ndichikunamatira ichienda uchatorehwa futi nasi. Muri kunzwa ndadzara wobva yadzoka futi. Buda pamakuhwa. Zvititire zvakanaka. Then pane chinhu chinonzi healing. This one, if you believe kuti Christ heals, unotonzwa pati averengesa kuna Matthew 9:35. Anonzi akapinda muguta neguta achiporesa vanhu. Kune zvirwere zvinokonzerwa nemadhimoni. Kune zvirwere zvinokonzerwa nemhiko. Ukatarisa kuti madzimai mazhinji unonzwa achinzi ane mafibroids. Unonzwa achinzi ane zvakati. Mamwe acho haasi real fibroids. Spiritual fibroids. Unenge uine mhiko yekunzi haubati mwana. Saka vari kumedical havana reason yekutaura. Kana pane zvinhu zvavanozoona zvisingaonekwi nevanhu. Kuti because havagoni kukutaura kuti hapana chiri kuitika. Kune vanhu vane mitezo yemuviri isingashandi. Paunoenda kumedical vanokutaura kuti everything is fine. But kuti zvizoshanda in real life zvoramba. Kune zvirwere zvinorapwa medical, koita zvirwere zvinokonzerwa nemadhimoni. Spiritual cases anokonzera diseases. Every case inouya necertain disease. Ndine vanhu hope kuti pamwe anenge ari asthmatic mukamunamatira yobva yasubsidize. Umwe ane BP mukamunamatira yobva yasubsidize. Zvimwe zvimadaita zvinokonzerwa nediet zvirwere, but zvimwe zvacho zviri spiritual. Zvinokonzerwa nemaspirits. Micron headaches. Excessive fear. Tremor. Kungonzwa chinhu chidiki wakutobvunda. Those diseases zvinokonzerwa nemaspirits. Kune zvirwere zvinokonzerwa nemweya yetsvina. Zvotorwadza munhu panyama. Muviri wake wotorwadza. Ukatarisa kuti there are so many body organs dzinogona kuaffectwa nemadisease nemaspiritual attacks. Wotorwadziwa. Uchitonyatsonzwa pain. But pain iyi inonetsa kuti ukaenda medically vaone chiri wrong.
pamwe pacho vanozochiwana because havagoni kuti tashai. Ndoda kumbonamatira vanhu vakadaro vane zvirwere zviri spirit caused nevanhu vane broken hearted vanoti inini I can't heal. I've tried to heal, I've tried to pray, I've tried to overgrown it, I can't. But the reason izvozvo vakagara ipapo kuti uzive kuti inini chirwere chandinacho ichi hachisi medical. Pandatanga kutaura nezvazvo unofanira kunzwa fatigue, unofanira kunzwa discomfort, because mamhepo anozviziva kuti ndini ndiri kutaurwa. Izvezvi ndichitaura so ndoda kuti mweya waMwari usearch the benches, upinde mucongregation kana uine chirwere chiri pauri chinokonzerwa nemweya yetsvina. Ndichitaura kudai so ndoda kuti utange kunzwa pasi petsoka dzako pachipisa. It's a sign yekuti chirwere chaunacho iwewe chiri kukonzerwa nemamhepo.